Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kuteterera pa social media. Chillmaster of the hit song auraya ndakaona was involved in accident this afternoon where his car fatally hit a pedestrian today along the new Chitungisa road. Saka njonya iripo mukomana akaita mukurumbira nengoma yake inoti auraya ndakaona aita accident nhasi arova munhu nemota nambva munhu abva afira ipapo. Saka tinongoti zvese hope zvese zvichafamba zvakanaka, but vazukuru vambuya naenda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana vachiti uyu achekeresa. Takazvitaura kuti manager wavo mamavhi havaizi benzi rekupedzisira, saka vari kuchekeresa vese, vari kuzama kuitira kuti vabudirire. Munongoziva mega vanhu havashayikwe vanhu vanotaura zvinhu zvakashata, asi vamwe vanhu vari kudedzera kuti aiwa tukumira naye yango mukati kudii mukomana aita mistake zvinowanika, asi iye azonyora achikumbira ruregerero. Tirai munzwe zvaanyora achitaura iye achiti it is with profound sorrow and heavy heart that I address you today. Earlier today, I was involved in a devastating car accident that resulted in the loss of a precious life. Words cannot express the depth of my grief, rumors and sympathy for this individual who passed away, their family and loved ones. In the Rampirakati, there is no justification for the pain this has caused. I take full responsibility of my actions and will carry the weight of this loss with me for the rest of my life. I ask for forgiveness, though I understand it may never come. And zvatarwa naChillmaster rwedzera kuti inini zvese zvandinenzi ndiite nemapurisa ndiripo, even vabereki vevana munhu andarova nemota ndinenge ndiripo, ndinenge ndichibvuma zvese zvavanoda kuti ndiite, but ndiri kurwadziwa because zvinhu izvi ndichazvitakura kusvikira ndafa because zvangoitika nemistake.